Pastor my Tyro. Grosiere. Honorio grosiere. Wa grosiere. Wa buma wa. Wa Howe wekunyangami muri kudwa pa number 7 apo vane chitsidzo rugare ngarwe resu nerunyararo kuno anotenda Azamani pasabede chipiri kubva kuna profita Isaya chapter 19 verse 1 chirevo pamusoro peIjipita pamusoro pemazwi rugare ngarwe resu kutanga runopa kutenda kune mukuru wemazuva sentinimiro tugare pakati pedu kunyarara ngakudai kunesu nyama ropa nemweya zvichiri pamwe chete zvichafambidzana vanhu tese tichikwanisa kureurura mhosva dzedu mutumwa agere pachigaro chenyasha achikwanisa kutiregerera rugare ngarwe nesu nyaya yatinoda kudzidzisa nemasikati ano esabata iri pamusoro penyika ino yeAfrica. Africa ndiyo yainzi Ijipita kare. Saka Mwari uri kutaura pamusoro pezveAfrica kuti zvanzi chirevo pamusoro penyika yeIjipita. Kunyarara ngakudai kunesu. Chirevo pamusoro peIjipita
Tariye Jehovha wakatasva gore rinomhanya waswedera Ijipita. Zvifananidzo zveIjipita zvichadedera pamberi pake, nomwoyo weIjipita uchanyauka mukati mawo. Rugare ngaro nesu. Nyaya tiri kutsanangura panapa inyaya yamutumwa John Marangi unogerera pakati pedapa. Nyaya ngabuda kunesu. Ndofunga umbo hutsva chitsauko chekutanga chinotaura nezvegore jena, kuti gore jena rakauya munyika ino yeAfrica, muZimbabwe kuno kwamafararikwa kuno. Zvanzi gore jena rasvika ipapo muno munyika munomu. Mweya Mutsvene wakabuda mugore jena ukasvika ukamhara pamusoro paJohani. Kunyarara ngabuda kunesu. Mwari kuna Isaya 600 BC wakataura nezvemweya Mutsvene uchibva munyika dzePalestine kuya kuno kunyika yeZimbabwe, kuAfrica, kuEgypt. Uchiti zvanzi mweya Mutsvene wakauya kuno wakatasva gore jena rinomhanya ukauya ukasvika mukati menyika yedu muno. Kunyarara ngabuda kunesu. Nyaya iyi tiri kuitsanangurira pakuti pano kukura kwaita sangano rakura nevana, asi kuvakwa kwakaitwa sangano rino raivakwa neivhangeri ichitaurwa. Ndofunga mazuva sendabhero akati zvanzi sabata ino sabata yakaungana vana vakawanda, vanofanira kunzwa kunaka kweivhangeri. Kunyarara ngabuda kunesu. Vhangeri yaishumairwa yekuuya kwaMwari mukati menyika ino, kusvikira vasharukwa vedu vatendeuka vakagutsikana kuti zviro kwazvo murume auya mukati menyika ino akatumwa ndiMwari, uye ndiMwari. Kunyarara ngabuda kunesu. Takamisa ivhangeri iyoyo kupanduka. Ndofunga muprista sendinova vauya mhumbi dzakamuka dzakawanda.